akatengesera munhu anonzi howe spend panokwana kuita 0.7 hectare akatengesa akabvuma mota vazotengesa zvinhu anonzi kudzai 0.87 hectare zvakare akabva ipapo spenza akanga azotengesa panyamaguvu akazokomplena akazopasiya ndobva azotengesera zvewama vanhu vanafana kuita 7 vakatengesera kuseri 7 yes mota dzake dzese wakadziguma ndine akatengesa 7 engotengesa pasina value wacho wakatengeserwa wani asi zvidzai kana akatengeserwa ndauya takauya pakutanga nakanga ndakamira abozi tochea kusoma wewe Sabe agora ele que tochea so inacho body ya security must akatengeswa mangani 10 hectares yacho yakakura sei 9 hectares yacho yakakura sei hectares yacho yakakura sei paakatengesera howe it's about 0.7 paakatengesera zvidzai it's about 0.8 which is 1.5 it's 1.5 ndobva azoita futi kuko akatengesawo kuseri kumastendaline 0.8 0.7 apanenekwana hectare pamastendes but the cumulative total because after Kazatola 1.5 that 1.5 we are talking of more than 5 hectares. Yes, 5 to 6 hectares. My complainants are obviously only Muli never go complain. It is not only one family because obviously late the go the Phineas, Timothy, the James, the two daughters around us. As family that is affected in the deep. But two. Anana boy baba anga matwana huina wetu wanawacho wakalipota ndo nani ma complainants ndo nani Ndine Phineas dipine tu kwa Phineas mkwese kule seven ndipo kwa ndio sikuru watu kwa sekuru kwa Phineas mukuna zabizo tu ndiri kuti nini kune mhuri ya senior koita mhuri ya Mazuva ya James and koita mhuri ya Chigurusu and koita mhuri ya Tigere and ndona bowesera ndikuti ndikavu nyaya kuti akatengeserwa Tigere akatengeserwa here Chigurusu akatengeserwa here right. Umwakatengeswa kuti ndiani Phineas kwani kwa Sananga. Ngona zvinotsva mudependent. I'm trying to differentiate kuti family yakafectwa ide kwa Sananga, ide kwa Dora, ide kwa Ndini. Ndozva zvinotsva mudependent.
pachiboso ndokume2 amwe acho 7 yese amatengesa stendi yasekuru wake ndopavedora musevero No, it's very good. Stand ya sekuru wake haisi yake because he is not a beneficiary. asi akuna ati akomplena Ayo, pan as UK arufuna. Is it Australia? There's someone arufuna from Australia. You Australia? Yes. How can arufuna any from Australia? It's not. Please keep us still days. Don't leave there. Because that's not moving. That's come on authorities to see you later. Alright. Kwese kwakawa kwenu. pakusati kwangwa itucheri boy sinabo tikatengeswa dzai Dzimwesevenzi dzakatowa. Yasabhuri. Aisa mulende mabhuri. Awakaere munyemba. Right. Saka tiri kuti dzese lendi dzadza wako. Anditi. Uye vakatora mari munhu ngadzosere munhu yemari. And that land yetora wako. Ndochekutanga. Yes. Pasati padini awakapereka lendi iro ngaizoke kwani kwaguwa. Kana paina akaya mari ngadzosere mari. Kana munhu akaya mari atadzosera mari, mapurisa apena rongaende. Ifraud lendi haidi haitengesi. And they don't cheat unless kana mburi dzacho dziri kwanana. Tine ane Phineas handiti Phineas pachigoroso handiti kana iwo ndifamily handiti what decided kuti munhu akanga akatengeserwa sinzi akakapendedzwa nechi nemunhu kana unga what decided kuti iwo not no chakusiya kuti that's a family chain now decision kana wati kwete it's kwete but nyaya ikonde kuti kana parude kudzoserwa chii mari yodii then handikuziva paita wowechita ichi wowe makabhadhara mari kunani ndakabhadhara mari kuna Mr. Go. How much? 1.2. 1.2 yakakura sei rendiyo I think it's half yet. It's half yet. half a year. So, come on, 1.2 is good. And I said, Mr. Omi, I asked for a chocolate. Mari hamukupa inini. Olaba agent wabo siri umutimba nyonga. Enti wano Nyandi. Those guys came with $540 for a deal. Manyedia what Mumara Satadi what was the No, those are you don't need to look for $1,000. You will see somebody over there. You not then the rest one okay, remember Mr. Wood, you have to change my stuff. Now Mr. Wood, an issue doesn't happen. So what happens with the fence? The fence is still there. You also not decision because you are the accused. Do not worry. When you are in a fence, Mr. Wood, what are you saying? Right, wakabvisa fenzi yavo expense iyoyo yeerection nechiyindonana. Right, so Mr. Wood, you add up to expense yamakaita edirector chifenzi nechi kuti total yakasitirwa nechi 1.2 yamakapa wakoma nawo muedhere fenzi wakuzoka
then you need to get that money. If you don't get that money back, more matopa kuti unopinda kumapusa wamatotaura kuti takufiwa namakuti ndemo tisikate mari moto ndiyanzitezita woto moto ndiyani zvidzai angakapedza kuti wakaya mari yazvidzai 600 zosvika 600 iyo ndikukupa ndinazitendera that's the 18th day. I'm giving you 25 people from the ceremony. Failure to do that, that will not do it. Very proud, with a chair. Anazvo ndaiziva kuitirwa nzvimbo zvikanzi iwewe sezvoriwo background ndaimutorwa necancer inini aikamu nekuti ndinozoita muproseri wangu nyaya yekuti kanzi kuda kutora sizorapa mino vari kuaustralia vangu varamba musha inini ndakahonesha mukondo right now ndirikenzi ndinidoshoyiwe ndakarohwa neshambo ndakaroda sekuenda kumusha unomutsa musha ndokuuya kumusha kwandakaita through that cancer ndakamunonofamba necrash nanhasi I'm still fighting with cancer pandakauya kuno ndanongedzera nababa Tevikowa he gave me 2 weeks kuti ndigare pamusha ndinoziva pamusha paikwangai makuru he gave me 2 weeks kuti ndigadzire musha ndasvika zvisinei hazvo andazosangani wakuru wemunzvimbo muno vasiri wengi chaii vakanakudza kuti kanzi ikutora mini even I'm surprised naivo baba vangu wati baba ndibaba mini I'm surprised kuti vanouya vachiimana not even now he was part and parcel of Matthews amwacho I even know the papers. There's no need to hide anything. I have the papers. Leslie uchauya. Saiso ni uchauya. Weso ni muri ya umisese mwana wa mchetai. Nokwa sekuru wakaona right kule mwana ulibocha. Mwana wa Phineas sent mother andito libocha ugara mstendi mambo kubocha yule kwani umichengeta kubocha. Sasa no urutengeza minda yese uri yani. Kana mutsa zvini chinhu chine chine paper pane pachinotsvaga kudii pane pachinosunga and serious you are here as a community and but also you are also a witness in this case usati kana waona hanzvadzi dzako handiti uenda kudzinyembera kuti wambosiri mukati menyaya kuti zvaunoziva but in the end of the day you are part of this game. Because iri pamabela anditi ndapa area sandi munda wangu zvachose nzvimbo yacho akakura kuita hecta nditipedza gowa mawitness Phineas gowa wasaina tinashe Mutasa wasaina iri pamabela ndapa munda wangu kuna Zvidzai Elizabeth kuti arime nekugara chose witnesses
Malvin Goa ndobva asaina, Ela Chitendero ndobva asaina, Phineas Goa ndobva asaina. As you are here, Phineas Goa as a complainant. Esunga tauro. Ichowani, akusikile babali papepa. Ngendi tauro kubakuma wangu. Aya hapa ndishitabani yokuvuta kuma hapo. Ini ndati tutani nyaya kuti ndikojinga. Ichowani mama. Ndosaka kuti iwewe kana wakora this thing. Wanga kusaina chi. Ndipo ndakandichisa nangure Ndipo ndodachiti pasaina itauri kuti wanga kusaina pepe. Iwo chinhu chauri against. Ya ichowani pandakasaina ikonzero ndakasaina. Komana achisvika munhu akasvikira pamba pangu. Achitarudzira pafinance. Achisvika pamba pangu ndopa round ma10 usiku. Ndichinokerwa chibuda chimwe. Ndikamutanga toda finance go uri ani akatsanangwa ndiri finance go wachi. Izwa. Toda ndisika. Wakasaina. What about that? Yiri anabasa nayo. Ndati zvokuti akasvikira kumba kwako yesi hama yako inosvikira kumba kwako. Wakasvikira kumba kwako. Asi kusvikira kumba kwako hazvaiita kuti uite an accomplice to an act iyi yatikutaura kuti yakashata. Ati wakasaina kuti munhu aye mari. It means kuti you are in agreement naye wawakamutaura kuti ndatengesa munhu wangu iyo patishowatengesa ndo wako. What did you get for signing? Wakapiwa mari for signing. Chakaita ndisaine changamira. Ndakunobatsira kugadzira pamba pake panganzi ati watuisi ndi mukobva watoro. Kagara kwati achikiria pati. Next condition yanga ari akasvika achirwara mukomana. Ndakaona kuti ndimusiye. Bati gasi munhu asvika magari chibatsiro kuti kuchikiria. Ndipo ndoda kuti ndisvike pa. Ndisvike munhu Mira Phineas. There's no need of us wasting time. Urudwa. Urutaurayo kuti munhu akauya achibvunza hama yake ndibva Phineas Goa kubvaona kuti hama yake ndobvaona kuti munhu ari nebed state andisika ndobva ndakutengesa munda ndobva kuti sale tengesa andisika ndobva kuti paduwa witness ukati ndosaina ndobva wasaina andisi nhasi uno iwewe the same person akarisipa munhu akari nebed state waumboda kubatsira ndiwo haukomplaina futi kuti akatengesa munhu ndakabatsira kungachikiria pamba apa iye mukomana akati aoneka baba ati baba one chiminochira pana ndisikwasana ndichishana tombobatsirana kukoza asi achitora mavhiki akatumira achiita kucommunicata nababa wacho anova jofra anova kwati vachicommunicata iye akati ndiri kuda kuti ndione tikiriye apa ndichati kuna mudhara atipe mari yekuti tione kukubhadharai then ndakubhadharai tozodini ndozokupiwa mari kuti ndinovhete pamba aitaataona baba wacho shepa rejected kuti ndazi nditengese epiece of land kuti ndione kuti ndinovheta pamba. Saka ini nekushanda kwatakatipa kwanga takandibhadharawo mari achiti chabvona jepa kasaka kimi baba chiti chimwe mari atazitengese epiece of land ndipo ndichakupai mari yenyu ipapo chimene papo baya bhaita ndiye baya bhati bhaoneka ini sindandikuwarira kuti ndiono mari yangu uye munhu akasvika ka munhu aindiziva futi ndobva ndati akataona munhu arapa asvika akambotoa pachedza katema witness wakarapa ini bva ndisvika ndikaregedza kuti apaka zvenge ndakuita futi utsinyapi wakuahedhera ndi baba wacho saka ndakaisa chiruoko rwangu ipapo. Is what Phineas. To me, it doesn't make any sense. You are telling us a senseless story. Iwe hanga dzako they are here today. Kuti land yakatengeswa haisi ya baba wake bo, ndiye ya baba wako. And that's the reason why your sisters are here. Kuti wakatengesa land, uyu mukomana akatengesa land yachigoso. Mira. Makatengesa land yekwa Goa. And that's the reason why baba Goa ari panapa nasi. Kuti wanoiswa na Goa ari panapa kuti tawinga kuti muri kutengesa chi land yamusikafanira kudini. Ari kuna ndizvo. Saka isu tuto iwewe you can't say kuti iyo ngaitengeswe.
iyo ngaitengeswe asi iyi ngaisatengeswe. No, atinabula ipapa indangonongedza ndatengesera chi ndaona asande ndadi wachito munhu unoti ikaenda kangopendeza unoti ndatakanganisa uwenza wakazaina ndakazaina nekuenda kuchikumene ona zvakatengesa Mupenyu zvakapromisa kuti akakupromisa kuti kana ndatengesa ka piece of land ndobva ndakubhatira mari yako yakakwisa pamusha ndizvo wakapiwa ere mari yakandipa mari yangu ndotaura chitobhandira mari yangu saka you are part and part of this nonsense. Funga baba kuti daidza kuti usaina mapepa kutengesa mushongo kutengesa mushongo kalikiri kuimwa yamboti daidza wapedza kusaina akazviita sorry baba tipe witness akasaina sainindi kuti kana wakachaya mari kana makaya mari dzoserai mari yewanhu else you are going to jail. Failure to do that you are going to jail. Yes, ma'am. Amsoreda. Pandadarika pastage ndakuti ndijekeserwa nyaya. Lendi yandakatanga kutengeserwa haina kuchifera. So they are not saying something honest. Vakanditengesera land Syria yandakaisa fence. And what happened was vakazoti when I came there wanting to fence ndakaona paiswa fence. Then I said, Kupaiswa fence, what is the problem? So as part of the problem for family, vanenge vati padhuze nemakuru efamily. Vakati tichitaisa fence. Only to realize later on kuti vakatengeserwa. It's not developed my original land. Pavakandiisa panonzi my Samuel handipo pandakatenga. I bought somewhere else. Vakatoti aiwa family yatichi panapa padhuze nemakuva. Saka takurelocate to another place. You can now put the fence. So ndoda kupai nhoroondo. Ndakatengeserwa somewhere else. No, it was just that one was the compensation. Why is our fence? Apana ku develop. It's not developed. So they are not honest. So it's not my original purchase. My original purchase is closer to my cemetery out. It's not developed. I still wanted that one. So let us be honest. Mr. Howe, the first patakatidzana pekutanga came semataura ndataura akauya nasiriwa mutimbanyoka vabva vabuda nemotikari vabvoenda then mutimbanyoka vakazotifonera kati no Mr. Howe vabudisa $540 irapa but it's okay isu achifunza kuti vanhu havatopedzerana kare then kwakagara about maybe 3 or 4 months. That's when he came. Tikati ano isusu mari ya Mr. Howe tinayo yaakabudisa $540 tifanira kuvadzosera mari yavo $540. Then kwakazoya kwachena chati I cannot take money ndakabudisa mari yangu isusu nekuziva mutimbanyoka we said no zvinanyaya titaura pana sabhuku nemuripo muya tutaura. Then that's when he came. Yes, your explanation is good, but kwandiri handizvo nyaya yangu. Nyaya yangu ndekuti what you did was wrong. You sold land yemhuri without the consent of the family. Saka tikuti isusu land iyoyo inofana kudzoka kupi kumhuri so that the family decides zvaida kuita neland iwo zvawakadya handizvo dzosera mari dzawo dzawakadii dzawakadya wodzosera land kumhuri. Imagine ndiyo akatengesa zvemabhutsu zvawakapika next time atizvivhunga zvibhutsu zvakadai zvakuona nemagamu saka
Guys, Galapas, but not at least this thing that one this thing chickens once and for all. Yeah, my buyers are serious. Who are we 7 stages in the I said, people was about. Kabeti complain. Kabeti complaining. Mu family mafini as much. Ngamite complaining. Kana imi baba you can unokwaso kuita complaining masambo noto ya msata de noto kwa muno. So that is the seven you are getting so what that is to be yeah. Ai so ishangamira kuti enda kwenda kuita inini ngekuti kuona wakatenga munda mako ubva wakatengesa kusvika kuna sabhuku newakadya mutemo ikumbiro renyu nemutemo changamire munzvimbo yenyu harina rotaurwa zvinhu ivhu riri kutengeswa saka kuti wanga wakutengeserana nemwana pamudai parotaura ndidhevi anga ari next door wasabhuku ndaiangaremo asi dhevi haarisi mwana wekozvakondera kuti baba minda iri kutengeswa hana vaite kutengesa munhu wasitu mogena hana chiro vaichakasiya munhu unodya chiro chababa wake zviro zvefemili hazvitengesi ngemuzukuru isusu femili tiripo isusu vaitotengeserwa tatengeserwa munhu wakatenga kuda wese kubva kwafiniasi wasekuru wababa wako ngaari agare akaringa nzira ng'ombe yekurongerwa kama wakaringa nzira apana kuzogara nyika iyo uchadzoka kuri nayo nyaya iyoyi waidziwe minda wauya kutengesa munda wajames musoja uruko ungatengesa munda wajerikati ungatengesa mwana uri pachimbo ungatengesa minda mwana wafinyazi original youri muzukuru utengesa mwana uri uko kuda turi kubota tuchendeta uchauya panapa uyu jeva tiri kuzi amerika uri usatengese iwo utengesa wakambafire guruwa ivi chichakakubvisa guruwa kutaura kuti izvo kuita kunyepa panapa baba wako ndiye akadzimoge ndiye akadhisira mukwa wese wemhuri wako yakodhisira wako agenda wemani dzokera sungai sungaindiro ngowe kwenda kutengesa mushongo iyoyo iiimasitengeo urianiko iyoyo iro ngarisungwe iri kuemani semaimadzi maibo okutiza kuya kuno. Right, anyway, I think this one is done. Let's say complaining for the next year, the other 7. Oh, you're going to suit it. Where's all the bumps by you? Gazpeti, Gazgats, and Sudan is another. You don't want this thing. You need Baba, you need to right, it's okay. Palestinian. Kuti iye mukomana kutuka mazuva akapora saka izvo mati nyaya yaminda yedzoka ngaacharegere kutuka wani makomana avo ndaakutoshaka ndakusangana navo uyu mukomo wacho akatara pananzi vajimba kuti kwazi uyu nedzimbo yaunogara nayo imhando yangu awa ndiri kubvudza una undiona baba wakadarikana mukomo waunodaidzira kuti kwazi isusu tiri makomuresi tichapedzerana musi wa18 kudare kwamambo Mutasa iwakomana iwa ndichitanga kumashure kwese kunhau yemunda yese mukomana iwaindihasa waiwandiharasa kubvira kutanga from the beginning kusvika paizvino waindiharasa mwana wa Rutendo mandiseke. Right, it's okay. I'll be different on the Sunday. Sunday, do that one, Nogatingisel, Nogatingisel. Waste upon a place. Andy. Gracias.